Comrades and friends, how are you? Just hope this message finds you well wherever you are. Handizivi kuti maZimbabweans mafungiro edu chaiwo akamboita sei. You hear people saying kuti matinonokera tanonokerwa. Imimi when you're being told what to do, kuti patasvika apa ngatiitei zvakati. Patasvika apa ngatiite zvakati. You don't want. You are busy criticizing. Unonzwa vanhu vachitaura kuti hanzi Chamisa Museya akadaro. Omana revolution yatasviya tiri mairi. We want everyone on board. Handi muri kunzwa. Titoda zvinhu zverevolution, people from all political parties. Timborwisa hondo yatakatarisana nayo because munhu wese is suffering. Onzwa munhu achitaura zvekuti 2023 2023 hamutauri kuti muri kuda Nelson Chamisa izvizvi. 2023 makambirira ma-elections. Kuna vanhu vachiri kutofungira kuti Nelson Chamisa ane chisvinu chaachatiitira muZimbabwe. I've got nothing personal against the guy. Nelson akataura ega akataura kuti ma-elections izvizvi hamusi kukwanisa kuriga. Hamusi kugona kuriga, ndine system yangu iri watertight, zvinhu zvese zvakarongeka. Akataura kuti as long as ndisati ndaona kuti ma-elections aya akajeka, they are going to be free and fair, I will not participate in them. Nelson Chamisa participated in them. Why? Was he forced by anyone? Dai akangoregedza aibvunzwa nani? And you see, he's a constituency on his own. People listen to him. So therefore akataura kuti hazvisati zvajeka obva aregedza. Hapana anombomubvunza. Ndiye anenge achiziva mareasons ake nezvaanenge achizviitira. Oparticipate. Why? You feel kuti transparent. Wodyiwa obva wati makandibirira futi. Saka wakambopindirei? Why did you say kuti izvi zvinhu zvaright, havakwanisi kana kubirira kana kuita anything? Why did you say such things? Kongo participate wazoona kuti pane pabirirwa uchizotaura kuti izvi handizvo izvi handizvo. Isusu tinokujaja nemuromo wako isu. If real Zimbabweans were serious about forming an opposition political party, munhu wamungadai muchitaura nezvake ndiThabani Mpofu. Thabani Mpofu spoke against kuda kwaChetagwirei on record, akamisa kuchechi, akamisa kukaiswa an apology. Kukaiswa an apology kuti zviri kuitwa izvi handizvo nekereke kuti pakakanganiswa. Thabani Mpofu, that was him. What Zimbabweans fail to see is Thabani Mpofu has always been the brains behind Nelson Chamisa. Kuva Nelson Chamisa pakanza opposition leader, the spine that has been sustaining him, it's Thabani Mpofu. If I'm lying, you must come out and say that Thabani Mpofu didn't do much. Ask yourselves, dai angari Thabani Mpofu ari opposition? Tingadai tiri kutambudzika here zvatiri kuita izvi nenhau yaEmerson. But izvizvi munhu wese is looking up to General Chiwenga. Single-handedly is carrying the cross of Zimbabweans to fix this issue. Wonzwa wamwe munhu achitaura kuti hanzi General Chiwenga ndo vakaisa Mnangagwa pachigaro. What General Chiwenga managed to do was kuti no one must be persecuted for their political opinions. Munhu wese as long as ari muZimbabwean anofanira kugara muZimbabwe akasununguka. Haafaniri kumbunyikidzwa kodzero dzake omanikidzwa kunzi farira zvakati asingazvidi, ita zvakati asingazvidi. If someone felt kuti Mugabe had outlived his time, therefore he needs to rest, munhu iye anenge anga asina kukanganisa iyo opinion yake. That was Mnangagwa's opinion. He simply made sure kuti Mnangagwa goes back to Zimbabwe anonogara nevamwe without being persecuted. And that was why that restore legacy was necessary. Now, people, Zimbabweans, they are confused. Mnangagwa aitukwa akatuka 3. Everyone started being sympathetic towards Emmerson Mnangagwa.
Upon being sympathetic, everyone again started saying this guy must lead Zimbabwe. He must be the president of Zimbabwe. That is what everyone said. That is what everyone wanted. As soon as you want to blame the very same person that you want to save you again. Hazvibudi izvi. Izvi munotaura kuti achiwenga vanonoka, achiwenga must make a plan, achiwenga ngavatibatsire. Murudi uchema muchiti vekwaNelson muchema muchiti Nelson tibatsire. Isusu vezanu-PF tochema tichitaura kuti achiwenga tibatsire. Why not do that? My opposition, 2 million people were opposition vari muZimbabwe. Muri kuchema nani kuti akubatsirei? After General Chiwenga vaita zvavanoita, hopefully it does something. Vaita zvavanoita mubva machiuya futi mubva mataura kuti tora nhingi, tora nhingi, tora nhingi, tora nhingi. Izvizvi vanhu vari muhandaki, people are relaxing. To be honest with you, whether you like to hear this or not, I don't care. I've got far more respect for people like Job Sikala. He's better that one. I've got far more respect for people like Tendai Biti. They're speaking the truth to power. I've got far more respect for people like Vanana Jelas Mawari. Those people are people who must be stakeholders in Chikabuda because they are working. Thabani Mpofu, I've got so much respect for that man. So far, people that have managed to stand up against Kubakwashe Tagwire, Thabani Mpofu and General Chiwenga, 3 actually, Najelas Mawariri. These are people who have been outspoken, who are speaking things on record, kuti direction iri kuenda nyika isiyo. Vana vanofanira kumiswa kuzigananda izvi. Thabani Mpofu has done that. During such a time when churches are captured, Thabani Mpofu has managed to be the voice of reason. You can do your nonsense at any other places, but not in the church. Seventh Day cannot be privatized by people. It's an organization of the masses. It's the house of the Lord. Therefore, no one has monopoly. You cannot use the advantage that your wallet is fat and therefore you want to control the narrative of the church. Thabani Mpofu refused that. Mapostori, when they are busy, Vanana Moses Gwanzura, Vanana Owen, they are busy twerking. Twerking for Gananda. For what reasons? For what purposes? In Zara, it's like 50,000 kamakapiwa. Ndo kachapedza namenyi. 50,000, kufanana 50,000, mukuru wechurch. You claim to lead thousands of people, then you celebrate 50,000. Nemota, what is a car? What is a car? Mota yekuti nezuro makaipiwa ichinzi ne 70,000. Izvi kuitengesa chako ukapiwa 60,000 unenge wanamata. Lose value every day. Alright, mapiwa 50,000. Ko vapostori vamunotungamirira vari kutambudzika vasina mari yekunorapwa muchipatara. Vari kurwara yekuti muchipatara they are being turned down every day vachinzi hatina mishonga. Vapostori vari kuda dialysis. Muri kunitaura kuti zvimvura zvamunoisa mbiya izvo nekadombo kasmall one zvinorapa cancer izvo. America haisi kuda nemapiritsi. Vapostori munei muchiita zvamunoita vana vachipunyikidzwa vachiita sei vana vachipiwa zvirwere. Pa 50,000 ipa muri kunitaura kuti muchatenga mapiritsi ekuti kereke yese. People are dying. Mukondombera wakufamba zvisingaiti izvizvo. Why? Because vana havasi kuwana mapiritsi, vana havachamwe mapiritsi ekudzivirira. So that nyanga vakaramba vachiva sexually active, the viral load is contained yechirwere. AIDS yakufamba zvisingaiti izvizvi because mapiritsi akusina anochengetedza vanhu kuti chirwere chisabva mune uyu chichipinda mune uyu chichibva mune uyu chichipinda mune uyu. All of those things, you don't think about those things. You don't worry about those things, and yet still you claim that you hear from God. Ndimwari upi wamunonamata imi? Nditaurei kuti nekupusa kwakaita ana Moses Gwanzura nezvinhu zvavanoita izvi, ndiani wamunoparidzira kuti tina Mwari watinaye uyai mufambe naye? Anoda Mwari waana Moses Gwanzura ndiani neudofu hwavari kuparedha? Chikristu chasvika pakushorwa kuitwa chinhu chisina basa.
kuitwa chinhu chisina basa. Nditaurei kuti tomboti kumapostori kuchechi yaMozi Gwanzo rakwanzi kuruda kubva president, nyika inoita 3 months, inoita 3 months pane pachine nyika here, kunze kwabva presidential candidate chaiyo kusowera Moses Gwanzo. Nditaurirei kuti inoita nyika here, pane chisvinu chinoitwa here, nelevel yeudofu yakadaro yavanenge vachidisplaya, knowing very well mari iri kuspendwa naWicknell Chivhayo imari yaari kudira nyika, yaifanira kushandirira nyika, helping towards service delivery. Wanzwa vanhu vachitaura kuti General Chiwenga needs to do something. Ipapo munhu achidaro ari kumwa petro pafilling station yemwana waEmerson Mnangagwa, ari kutomwa petro ipapo. Wanzwa munhu achitaura kuti pakudiwa plan, pachidiwa plan kudaro zvigananda, uri kuenda kushow yezvigananda, usiku hwese uchijamba uchitenga doro uchitenga Hennessy. If we are saying these people are bad, why do you guys keep on supporting them? Murunomwa petro mumafilling station now, murunofarira kumabhawa avo, murunoita upombwe kumaloji at those same people, muchibhadhara mari, and yet you claim to be suffering. Tiri kuenda kupi? My hope and prayer is kana zvichiita General Chiwenga vanofanira kuzoitira Thabani Mpofu something in the next government. That man is principled. Dai murume wayanga ari kutungamirira opposition party, I am telling you, necrisis yatinayo iyi tingadai tiri pane chimwe chidanho. He is not scared of going to jail. He is not scared of kurohwa as long as he's speaking the truth. He feels he's safe. That's what's important, for him to convey the message. Pane pari wrong. On his Twitter accounts everywhere, that man is trying. He's doing something. Zviri kuitwa izvo handizvo naFadzai Mahere. God bless that beautiful soul. Fadzai Mahere has been working. Nyange umwe munhu akauya achitaura kuti hey, she's compromised akadini, I don't listen to that. Ndoshanda nezvandiri kuona, kwete zvako zvaunofungira ndo zvakaitika behind closed doors. Zvatiri kuona, Mahere is working. Chamisa is always sending my verse, my scriptures, nekuita sei. Why not speak against corruption? Be vocal about it. People are suffering. People don't want ED anymore. Why not say it out loud? Vamwe vari kungozviita one. If you feel you're not safe in Zimbabwe, tese takabuda one. Say it elsewhere. Murutori pakatadza kuitwa GoFundMe yekuti Zimbabwe yese ngaisa kana 10 cents yekuti Nelson Chamisa awane chekudya in exile. People are saying day in, day out, the guy is compromised, the guy was given money. Amuna basa nazvo. Amusumbozvitsvaga. Just frustration still has to be guided. Andi muri kunzwa? Frustration, disgruntlement yevanhu still has to be guided. It doesn't mean naasingafungi ibai mara pamuchimusimbisa because ndiye wamunoona unge asingadi ZANU-PF aiwa. Handizvo, look for someone who speaks the truth to power. Haisi nyaya yekurwisana, inhau yekutaura kuti apo pakashata, apa ngapagadziswe, apa let's do things. It's nothing personal. Isusu kuZANU-PF, we are speaking the truth to power. We are sick and tired of Zigananda. There are corrupt elements that are working hard to capture the state using the name of ZANU-PF. There are people who are destroying the nation, engaging in corrupt activities. Vanhu vakutora ZANU-PF senzvimbo yekuti wauya imomo woshandisa ma-connections ekuti ubiye nyika usaende futi kujeri. The judiciary has to be free. We are saying no to state capture. Mbavha impavha ngaende kujeri, hazvina basa nekuti ndiwani une chigaro chipi kuZANU-PF. This is what we are saying. We are the ruling party, therefore we've got no one to blame. Therefore the narrative has to change. The narrative has to be corrected. So that nyika yedu inoita nyika kwayo.
kwete kuti pamunoda kutanga kutaura kuti ndingaba mari maumuona ari parali atomira panext napresident major street akutotyira mutonga akutongotaura kuti bhongo ndipowo 50 cents nditotenga hangu drink. What is that? Excuse me. Hatina nyika yatinorana tichiita zvinhu zvakadaro. What is my point? MaZimbabweans tikawirirana kuti izvi ngatimboita ichirwirangwe, let's do this. That is how we learn to work together as a team. That is the only way we will have good, meaningful engagements. Dzinotibatsira kuti tive nepolitical tolerance. Tizive kuti kana riri dare remumusha, let's do the right things. Tika create a good base up. Next stage taakuti opposition makutotaura kuti onai guys apa muri kutibatira apa hazvifaniri kudai ngatidai taakutotanga kutogadzira chinhu chedu. Iri government yaakufomwa ningi mhanya napo hatichatarisi kuti uyu ndewebato ripi, taakuti anogona basa ngaaite sei, but mukana wacho hamusi kuda kuushandisa. Handizivi kuti tinobatsirikana sei maZimbabweans. Izvi tine nhau yapana muchida kuona kuti maZimbabweans afungi kuda kwacho tagwire included. Tine apana anzi ngwere diki, ngwere light neanonzi kadiki. Mfana anonzi kadiki uya kuchikoro anotogona zvisingaiti, akarova chikoro zvisingaiti ma but mfana akanzi buditsa ripoti bva aramba, ndiye aunzi taakubhadharira school fees, asingatozivi kuti chikoro chinobva nekupi chichienda nekupi. Neudiki hwake mfana waizvi zvatofanana naSilent Killer. Koti paanosvika 16 years zvine zvapa mfana uya ari kungoda help, proper guidance, aimbe zvinhu kwazvo. Vanhu vaifanira kutaura kuti mfana wemusic ndo inogona kuzotomuraramisa pamberi, asinga achiasistwa so that aimbe zvinhu zvinoenderana nezera rake, achengetedzeke. That youngster I think is only about kadiki ndofakane zvekuma 8 years, mwana mudiki mfana wayo. Help him so that talent rake oiswa kuma organizations kwawo, otanga kumboitwa counseling, because brain dzake, munhu ane talent, yes the talent is there, but you can see kuti zvaari kuimba zvacho ari kutomboda rehab, brain dzimbonatsa kumbofuridzwa mbichana, paite zvimwe zvinhu zvinobva maari zvisina kunaka. Anonzi kadiki mfana wayo, anorova chikoro mfana wayo. He's an A student and he's got potential to become a doctor. Tagwirei haana kuti ndomubhadharira school fees. Mwana ari kutogona kudhara. Music is actually singing for fun. Munhu anonzi kadiki, he's singing for fun. But you can actually see kuti mfana wayo anogona kubatsira nyika pamberi apo. Ndo my gynecologist emangwana. And vanhu vari kuisa focus kune mfana asiye. Hatisi kuti musamubatsira, vakafanana vese vanoda help. But umwe neumwe ngaabva asiswa maringe nechipo chake, nyika iende kumberi. Mfana anonzi kadiki uya, he's bright, he's brilliant. Aifanira kutonzi mfana kusvika usvike ku-A level, we are paying your fees. You talk to him, he's very sound. He's supposed to be given, people are supposed to be giving him limelight, because he's impacting the community in a positive way, that youngster. But zvinhu zvese zvinofanira kunzwirwa munhu tsitsi, naari kuita zviri unganzwirwe tsitsi aenda. Ndizvo here maZimbabwe, ndizvo here, ndokufa brain kwataita, zvaita kuti vanhu vamhanye kunopinda mapostori vachinyeperwa vachipusiswa nana Wicknell Chivhaya. So hapana kwatiri kuenda, because we are not thinking, we are not